Nhasi makadzamwa mchembere. Mwamhari wakadreske red. Kwesu ndisu veravuka isu. Kwete zvenyu zvekunyengedzana izvi. Even ka red decoration kamakarwa nhasi. Mapedza masports mchembere. Iwe Bobby chibuda unoona kanjiwa kako. Asi hauna kani. Nai. Zvemjolo akudzi kwedu uku kulezi. Isitori vesoka betting. Manje ndakutsvagira gezira rako chaiko muzukuru. Manje ndikuomera kwako uku. Unondinyadzisa chete iwe. Saka nhasi mchembere mukuvaitireko kule. Koza mufaro wamunawo nhasi. Mune zvidhafu-dhafu. Handinoona ka plastic ari pasi petebho ako. Mune surprise yagogo vako imomo. Apa pakuda kutorohwa shoti repo apo. Takaenda. Ni red plastic iro. Bhebhera mufana power zvinobva zvaendwa. Hezvo. Kokuzostika wakatarisa mudenga. Kasi wakumwa mutoriro nai Bobby. Maya kule. Kumbonyatsogaya nekuyemura rudo rwamunopa muchembere. Ndimi mune yese makuruwani. Isu tiri malove doctors vemuzukuru. Unoziva pandakatora mbuya wako vaidiwa nezimonya. Ndakazowawina nekuridza ngoma. Meratinzwe 2 minutes. Kulezi, mukudwa namuchembere panze hamene zvaruda kubatsirwa nzi itai fast. Ko hanzi muri kundidana Bobby kwakanaka here? Nhasi zuva rerudo haridi kushupana zve. Kwaniko, zvabobby hamuzvizive here? Hameno misikanzo yaruda kuita hake mumba imomo. Bobby. Yowe, ndakarayirwa present yangu yaenda. Kweni ndazopusawo sei? Ndanzwa kuti gidhi kuseruko. Achijamba hake jurawo. Ina ndichade kumuona panapa. Bobby makuita zvelaveri. Poere tuma items. Kabeda kamufana power nhasi ndodona napo. Kozi masinta room I do buy stuff. Saka zvatonaka. Fura ikatimbobokola kuti haufa. Munopa mwana bomba kaking. Masina amavhijini king. Very sealed. Zvekuti mwana akufana kungovhura nekunakirwa kawani. Watch. Kabva kapindira. But it's not your day. Wona kane mfeso wacho manje. Masmokids aya. Ndorwa negokora. Iwe ngodedza mufana power chete nindoto advance. Isi danger but unosiya present. Cause zvinozoita kunge chimero. Aibata. Mufana power. Uyaunzwe kati nedhiri. Bomb ndara mbere ndise mwana pakona pa 2 minutes. 2 minutes mfana. Upo wadzokerako. Inini boss wangu. By the way, I'm Bobby the boy, aka Mr. Love, the right partner. Nice name. Sure. Thanks. So, I have something for you. Hope you like it. I love my presents big time. I'm Bianca. Nice to know you, Bianca. So it's Bianca and Bobby. B square and... Okay, so just wait ndikugire panapa. Where's here? Uchatonakirwa chete. Apa nanchitokugaya big time baby. Ndafara ndakuona. Not kuti handikuone today nekuomera kwako. Last time paVale wakazondipa red spirit yechigero. Ukanditi whisky. Akoma. Iwe uchimbopinda seko mfana. Anyways, baby, all this present ndakai order from Dubai. Uneshua? Penti ya dweiri ndoidi. Apa yakanzi remember patakasangana kurwizi 1994. Haundishure, 94 ipi andoziva inini? I think... Sorry Dzedzipundo, you should have told me kuti pasi pane 100 US. You're such a darling Dzedzipundo. Baby, ndichakuitira mudiwa handikusiye uri wega famba usaore moyo chiedza achingakurirwe nerima